Nai nenyaya yezvigunwe ikwaiko. Nyika yese inotaura nezvigunwe. Yezvigunwe kutodini, zvigunwe motikari. Kwai motikari chigunwe kutodini. Makazvionepi imi kuti kwai chigunwe chinobva chaita mbiri, kunzi kwai mbiri yekubva yati kwai chinotenga motikari chigunwe chinobva chatenga imba. Makuna zvakadaro ba chigunwe chinobva. Imi kufunga kwenyu chigunwe chingabva chadhura kudarika mukadzi. Ha? Vanhu vakubva vasaya mufaro idihwiwa nemari dzavo kare nokuda kwezvigunwe zvi. Mukuda kuti vanhu vatekaire varibe kupfeka bhutsu chere kuti muzvione kuti mari dzavanadzo dzendo dzezvigunwe. Iye akatanda nazvo zvigunwe imba niko. Kupwidira vanhu. Yee zvigunwe 10,000 yusa chigunwe 25,000 yusa. Chigunye chibva chadarika kudhura vachadhura kudarika mugadzi chigunye vaicho icho chigunye ipi kwazviri kutengesiwa iko kugodokera vanhu ihora iti kana zviri kutengesiwa zvigunye zvi imi muri kuti kana uchinge wachigweduri wachigunye cho unoipuwa 10,000 yusa yoyi vamwe muchapuwa korota kana kuwa jori juice mapedza kugwedura chigunye uchiribe vachirema. Hey, vamai kuna kupomba pressure vanhu nenyaya dzezvigunwe zvidzi. Ndedze kumbodoka idzi mari yakadaro yodhura kudarika mukadzi kuti zvitodini. Hey, chigunwe, chigunwe. Vanhu vanomaridza vakutosaya mufaro. Anozi motikari riyeriye rikunzi rikukukwidza nechigunwe uya akutoshaya kuti otodini. Nokuti vanhu vakutofungidzira kuti motikari iyi chigunwe. Kundoita imba kwai chigunwe. Kutodini chigunwe. Mbani kwakatanda nazvo izvi zvigunye izvi zvaita kutosaisa vanhu mufaro. Vanhu vanomaridza vakutoshaya mufaro. Kuna vanomaridza dzisiri dzezvigunyeba. Kana kuna vanadzo dzezvigunye yenu ndivawo havo. Asi kuna vanomaridza ka dzisiri dzezvigunyeba. Kuna vanhu votofamba vari kutotekaira varibe kupfeka bhutsu chere kuti muzvione kuti vane zvigunwe zvakakwana. Mbani kwakatanda nazvo zvigunye izvi.